Masala Semures Babutokshingamidza Mishongo Chenyu Chama Secret Nama Confessions. I hope you are having a wonderful Tuesday. Kumatima na Enika. Kamuri ndisati ndatanga chirongwa regai ndigare ndaisa namba. Kana mune masecret nama confessions enyu tumirai nyaya dzenyu panhamba iyi. Ndoziva kuti vamwe munogara muchingoti dai vatete tawane kutsvaka namba dzenyu hatisi kudziona. Ndidzo namba idzi mutumire masecret nama confession enyu izvezvi mangwana zvamangwana hatitorina nyaya. Titumirei nyaya dzenyu handiti. Alright, regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Tete bo here ini bolato zvangu kurisei kugraft. Ini ndiri kungotatarika ndiriko vatete. Ndaiva neupenyu hwangu hwakanaka kumakomba uku vatete, asi zvose zvakangotsakatika. Ndakatarisa vatete kungofuma upenyu hwakaita wastaki rekuti unoita waya kugaya woona kuti pakabhaizika apa vatete. Tete ndakauraisa timu yangu nemhaka yekuti ndakatadza kuchengeta mhiko dzandainge ndaudzwa nasekuru vakandigadzirira dare rangu. Tete upenyu hwakambondiomera ndikafunga kuenda kumakomba kwainopfumira vamwe. Kumakomba waiza kuti chero ukawana kota keji zvienzani zvamuchose nekuswera wakagara mumabridge. So takazonzwa kuti kune kwainge kwaputika mari vatete, tikafunga kuendawo nedzimwe boys dzangu. Asi zvaiva paground nezvataive tanzwa zvainopesana vatete. Mari yainziriko ini hangu ndaipesana nayo vatete, asi vamwe zvichivaitira wotoshaya kuti metsi dzacho dziri kubhadha papi. So mukutaurawo nevamwe takaudzwa kuti munhu haungopindi musango uri ordinary usina pawakabata, usina pawakatsigira. So ndakadhisaidha kunotsvakawo zvinobetsera kuti raramo yangu itewo zviri nani. Kubva zvandabva kwasekuru Chatika vatete, ndainge ndotobatawo mari. Akatanga ari tuma small grams dzemari ndava kutobatawo pakuru. Kadana timu yangu Peter Kainos naTinashe kuti vauyewo vawane chekubata. Peter Kainos and Tinashe vatete taiwirirana kubva tichiri kuprimary school tikaenda kusecondary tese tikapinda mukungwafa tese. Vatete zvaive zvisingaiti kuti vanhu vandakabva navo kure ndozongovadonhedza kunge potato rinopisa last minute. Saka ndakavaudza kuti vauye tiite muonera pamwe. Boys dzakasvika paareas vatete tikatanga kushanda zvakanaka. Zvatainge tawana paive pasina kukara vatete, taigowana zvakakwanirana. Asi boys rangu handina kuvaudza kuti ndainge ndine mudzi wandainge ndakabata. Mudzi uyu ndakaupona sekuru Chatika, asi vakanditi handifaniri kusangana mukadzi ndiinawo. So umwe musi takashanda tikabata pakuru ndokufunga kumbono-celebrate tichifara mari yataive tabata. Vatete ndakanowanawo kabhebi kanice vari out of my league. Tisati tava nemari vaisamboticheuka vachiti taiva tisiri veclass yavo. Asi vatete ndinoona sekuti mari inosandura zvakawanda. Uhendisamu hwemurume hunoonekwa muhomwe. Ndakatora musikana uya munice akataura hake mari yaida ndikamupa. Takaenda kulodge tikanotamba. Vatete zvese zvandainge ndaudzwa nasekuru zviya zvaipinda mune imwe nzeve zvichibuda neimwe nzeve. Zvaiti zenze rekubata mari plus kudhakwa. Excitement yacho yange yakangooma. Vatete takaparadzana namuslay queen vaya ndichimhanya ndodzokera kubasa. Ndakasvika boys rakandimirira vachida kuti tirowe basa. Ko mari inonakidza kuva nayo. Chimwezve taida kubhita rainy season, makombo asati ava nemvura. Saka taida zvekutoshanda zvekukavhira chaiko. Tava kuda kunopinda mwena foni yangu yakabva yarira. Vaiva mai vangu vaikomplaina nezvegumbo ravo raivanetsa. Nyaya dzakaramba dzowanda vatete, totaura nezvembeu unongozivawo nyakubereka. Boys dzakaona kuti ko yarebesa dzikati bheta vafane kupinda mumugodhi, vafane kubata basa. Ndaiudzwa nezvemadhongi ekwaMoyo vavakidzani vedu vaiva nemadhongi rimwe rakavhuniwa gumbo. Ndaingoona kuti kuita kwamai kwaive kwekusurikirwa. Ndakazongonzwa yava mheremhere mukati imomo. Shamwari dzangu dzakawirwa nedombo guru vatete, kwava kusiya sadza. Kuti uchaziva kuti dombo iri rakabvepi hazvina kana explanation. Shamwari dzangu dzakatswanya musoro watete kubuditswa vari mapisi. Hapana kana akararama. Zviya zvekunzi murume hauchemi inhema, unenge usina kurwadziwa. Vanhu vakaungana vakakachamadzwa nechiitiko ichi. Vamwe vachiti shamwari dzangu dzainge dzaitwa sacrifice. Ndipo pandakati bengeno maziso ndakauraisa timu rangu. Sekuru vainge vandiudza kuti kana ndichinge ndiine mushonga wavainge vandipa ndaisafanira kusangana nemunhukadzi kutamba mutambo vakuru. Vatete ndakangochema nechemwoyo ndikaziva kuti aiva mabasa angu. Ndakadzokera hangu kwasekuru Chatika vakakonfirma kuti zvokwadi ndaiva ndakanganisa mhiko. Vakati neniwo ndaisafanira kurarama
foni ndiyo yakandiraramisa, asi punishment yangu yaive kuona shamwari dzangu dzichirasikirwa neupenyu. Kubva zvashaika shamwari dzangu mugomba, handina kuzomboita mari zvakare. Vatete kuita senge gomba rakadirwa mhepo, kuita senge gomba rasara rine mweya yetsvina. Shamwari dzangu dzakafira mahara. Munoziva kuti handivati hope dzinouya. Ndikada kuti ndivhare maziso, ndinoona shamwari dzangu dzichiburitswa mugomba, dzakatswanyika. Iko zvino ndangova rombe. Ndakadzokera back kumafactory settings, back kunhamo. Shamwari dzangu dzakafira mahara. Vatete upenyu hwangu huchazovei. Ndipo paunoona kuti zvinhu zvose hazvina maturo. Handina kuziva kuti inyaya inohwisa tsitsi. Pandahwa kuti bolato, ndandangoti vanhu vari kuitawo zvekutamba, handina kuziva kuti zvinhu zvinohwisa tsitsi kudai. Maaccident mugodhi anoitika, but avo vari kutaura kuti sekuru vakataura kuti vainge vakanganisa mhiko, zvinova izvo zvakaita kuti vakomana vashaye. Ende unogara une guilty yakaoma chokwadi. Mhuri yeZimbabwe ngatidzidzei kubva munyaya idzi. Tirege kuda kuramba chibata mushonga. Vazhinji venyu vanoramba vachiuya vachiti veduwe tipewo mari yekuromba. Hamuhwisisi makaita sei kandi. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makadii vatete veduwe, tashungurudzika kubva zvakafa baba vedu. Upenyu hwangu nehanzvadzi yangu has never been the same. Tete baba wangu akafa nemeningitis, tikasara namai. Handidi kunyepa. Upenyu patakasara namai hatina kumbozvinzwa kuti taiva tasara nemubereki mumwe chete, nekuti amai vaifukidzira painge pasiwa nababa. Zvose zvainge zvakaringana. Nhamo chaiyo takatanga kuiona mushure mekunge munin'ina wababa vangu, bamunini Shadrack, voclaima kuti vaidawo dzimba dzakasiwa nemukoma wavo. Vatete baba vedu vaiva nedzimba mbiri. One vanga vakatengerwa nebasa, imwe vakazvimisira voka. Baba vangu vaive nechinzvimbo chepamusoro, saka vainge vati dzimba dzaive dzemhuri yavo. Vachiri vapenyu taingogara imba imwe chete, imwe yakaiswa maroja. Upenyu hwakadoringana. Nhamo chaiyo yakazouya mushure mekunge bamunini Shadrack vauya kuna mama vakati vainge voda dzimba dzemukoma wavo vakashaya, kureva kuti isu taisara tisina pekugara. Mama vakabva vati kuna bamu Shadrack, dzimba idzi ndidzo dziri kutiraramisa, kana vakatora dzose vagodii nevana. Bamunini Shadrack vakairamba vachiomesa musoro vatete. Mama vakatombopotera kune dzimwe hama dzababa, asi tete chandakazoona hama dzaitotya bamunini Shadrack. Nyaya yakanetsa vatete, nyaya ikaenda kukoti. Koti yekutanga yakapinda vatete, pakazoiswa rimwe date rokupa mutongo. Musi wemutongo wakasvika, mama vakafuma vachigeza kuti vamukire kukoti. Mama vakati pavanga vakuda kubuda padoo, vakangoti pane chinhu chandibaya pamwoyo. Takanodana sahwira vavo mai muku vaigara pedyo. Vatete mai muku vakasvika, ndakazonzwa kuti ndipewo jira, vakafukidza mama. Mama chainge chava chando. Mama vainge vashaika, vakauraya vatete vachirwira kuti nhaka yedu isabiwe ninjire. Mama vakavigwa vatete pasina kana vhiki, vashaika. Bamunini havana kana kumbonyara, vakauya nerori yavo nevana vavo. Takasvikodzingwa mumba mamai vedu nababa vedu. Ina hangu ndakazokurumidzwa kuroora vatete, kuri kutiza nhamo yandakasangana nayo. Marriage yacho haina kulasta vatete. History yangu changa chava chituko mumba. Vatete ndakazobuda hangu muZimbabwe ndikaenda kunokweva chikorobho nekuita nani wevana. Kapu iyi yandaishandira vaibva kuGermany. So kuya kuNamibia vainge vane mabusiness interest. Ndakagara navo zvakanaka. Chero zviya zvokunzi maGerman anosarura ganda handina kusangana nazvo. Kapu iyi yakazonditsvakira vatete au pair zvekuti unenge uchirera vana. Ndakakwira ndege ndikaenda kuGermany nokuti ndaive neadvantage yekuti ndaiva mwana mudiki. Vanhu vandainge ndatsvakirwa neformer boss yangu vaiva vanhu kwavo vatete. Ndakashanda ndichichengeta hanzvadzi yangu. Ndakazotora mwana wamai vangu akapedza chikoro chake kuno vatete. Atovawo nemapepa ake, atova mugaro wemuno, nokuti patova nemakore ane chitsama. Nyaya iyi yaitika. Nyaya yazondiudza pano ndeiyi. Bamunini Shadrack vaya vakazoitwa urwere unoda kuti vagare vachienda kuchipatara. Vanogara vachiitwa dialysis and it's not cheap kuZimbabwe. Ndipo pavakatanga kuti tsvaka, hanzi mwanangu, mwana wemukoma wangu, ndibatsireiwo. Vatete ini hangu ndiri bita, handidi kana kumbonyepa. Nhasi ndipo povoziva kuti tiri vana vavo. Pavakatora dzimba dzababa vedu vachitemba uroyi, vaiti vanoitei. Pataiti apa tagara seshiri, apa tagara seshiri, vaiti zvichazodii. Alright, dzimba dzadzainge dziri mbiri vatete vakadii kuti tigarewo imwe chete tichizvionera tiri child ended family yedu. Zvaisava nani. Imwe imba yacho
vakazotengesa kuendesa vana vavo kumaboarding schools. Vatete isu tichikwangwaya, ini hangu ndataura kuti zvekonde konde vasandiverenga, ngavatengese imwe imba yacho varapwe. Handiti imba ndidzo dzavakakoshesa. Vatete nemive dare, ndinganzi ndakanganisa here? Vatete nemive dare, ndinganzi ndakanganisa here? Ndogovabatsira sei sezvo zvichinzi anoranga ndiMwari? Dai muri imi maidive dare, munorapisa munhu akauraya mai venyu achirwira dzimba dzisiri dzake, o mungorapisa hameno havo nedenga. Vatete dai muri maita sei? Izvezvi tabudirira, hatichina mai vedu kuti vaone patava. Zvinondirwadza kuti mama vakaurayirwa dzimba dzavasiyirwa nemurume wavo. Nawo zviri kunzi regererai, anoranga ndiMwari. Vehama, zviri practical here izvi? Ndakazoroorwa zvakare nemurungu. Ndine zvivana zvangu 3. Hanzvadzi yangu is doing well neupenyu hwake. Ndibatsireiwo nemazano. In the 90s takaona movie iya yainzi Neria yemukadzi. You know what happened to Neria, unless you didn't watch that movie. Itsika yedu semaZimbabwean kutora zvinhu zvehanzvadzi yedu. Itsika yedu. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti man shall leave his father's house and cling to his wife, and these two shall become one. Saka kana hanzvadzi yako yaroora yava one nemudzimai wayo, next thing kana hanzvadzi yako yakaroora yashaya, munouya motora zvinhu zvayo zvose mokangama kuti munhu ane vana. Vana ndevani? Vana ndevenyu. Anditi, asi vana vanoda kuendera mberi neupenyu. Vana vanoda school fees, vana vanoda malunch box, vana vanoda kupfeka. Winter ichuya, vana vanoda hembe. Imi mobva mavatorera. Imagine kuti kana munhu akatofirwa tichitoti ngativabatsirei havana chakati. Imi hamuna izvozvo. Munotorera vanhu vanenge vari vulnerable. Hanzi kicking a dog at its lowest. Imbo yakavata pasi ichizama kufamba kusvika moikava chikaurisi vana. Remember, vana vashayikirwa nemubereki, they're trying to adjust. Imosvika motora zvinhu. Handizivi kuti tsika iyoyo takaiwanepi. Asi one thing ndinoda kuudza ndechekuti zvamunotora zvinhu wakafa, hakuna kwazvinomboita, because it's something that you did not work for. Apa bamukuru vakadoona, bamuninga kuti bamukuru vameno vakatoona kuti kana nyaya ikaenda kucourt, mama vachanowina, ndokubva vabaya netsono kuti munhu ashaye. Zvinhu zvinoraramika, zvinhu zvinoitika mukurarama kwedu. Kazhinji tine vanhu vatiri vari close kwatiri vakaitirwa izvozvi. Why are we very selfish? Yes, it's your child, but your child is also brought a responsibility. Vana baba nagogo, vanagogo nanasekuru, vana venyu ndoziva kuti munovada. Mwana wenyu, asi mwana wenyu anga ari kuriritira mwana wake wakaunza panyika. Saka muri kuti mwana iye achariritirwa nani? Can we stop being selfish? Zvinhu zvemwana wenyu hazvisi zvenyu. Tinako katsika ikako kakaipa. Makadi tete, post for me muchannel musina kuviga chitupa. Tinokutendai nechannel yenyu chaizvo. Regai ndipinde munyaya yangu. I really need your help. Zita rangu ndinoitwa Prince Dickson. Uye ndakapiwa surname rekwana mai. Regai ndidzokere kumashure. Ndakaberekwa kuSouth Africa kuDiscovery Clinic tete kuma 90s ikoko. Amai vangu vaiva muZimbabwean uye baba ndivo vaiva muSouth African. Mama nadhedhi vakasangana muSouth Africa. Mai vaiita zvekutengesa. Saka ndakazodzoka kuZim namai gore ra2001. Ndaiva mudiki uye handina kuzodzokera kuSouth Africa. Uye mai vakabva vazoshaya 2010. Handina kudzokera kuSouth Africa. Ndakazotanga kugara namai guru mukoma waamai vangu kuno kuZimbabwe. Kusvika ndakura ndakazotanga kugara ndega after O level tete. Nyaya yandiudza pano ndeyekuti ndiri kutsvakawo baba vangu. Vanonzi Mike Mabena, vaigara kuSouth Africa vatete. Pari zvino ndinogara kuHarare. Nditori neconstruction company inotozikanwa muno muZimbabwe. Namba dzangu ndichasiya pano. Kana pane angaitawo any information about Mike Mabena, kindly give them my number. Mazvita tete, namba dzangu it's +263 7859 16069. Tatenda. Ndasiya number pa screen. If you don't have any information, please don't contact him. Ndokuzivai. Smahot kwa ane construction company munhu vasikana makutozvikanda pamunhu. Muna rutsvaka baba wake. Put this way. All right. Regai tipinde munyaya inotevera.
Hi auntie, makadi zvenyu. Tete ndauya nenyaya yangu kumhuri yenyu yeZimbabwe. I'm a man aged 42. I'm now based in South Africa. Tete ndauyawo nenyaya yangu kumhuri yenyu yeZimbabwe. Ndakauya muSouth Africa 4 years ago ndichiti regai ndinozama mishando wangu wemaoko muJoni. Ini ndaimboita basa rekusona mbatya dzakasiyana-siyana. Pandakasvika muJoni Tete, it was not easier for me to start a business. Nekuti ndaida kutanga ndajairira nzvimbo first uye kumboonawo mbatya dzavanofarira. Ipapo ndaiita zvemapiece job ndichitenga mameshini angu ekusonesa. Pandakazoona kuti now I'm ready kuti ndichitanga muvanhu hazvina kundinetsa. Ndakatanga kusona Tete madesign akasiyana-siyana ndichifamba ndichitengesa mumarengi. Aiwa, ndaitengesa Tete zvokuti ndaisarara nenzara till today. Ndasvika palevel rekutevedzera madesign avanofarira. Although kuZimbabwe taitoshandawo zvekurarama asi competition plus mabhero akaafekta zvakanyanya, especially trade ekusona mbatya. So far Tete tumadesign twandiri kumhanya zvamanje aiwa tune mutaura. Tete nyaya dzekusona idzi ndinokonzeresa. Iko Tete ndiko kubasa kwangu. Ndichatokutumirai mifananidzo yebasa randiri kutaura nezvaro. As I'm speaking now, a lot of people, they are coming to approach me for business partners because vari kuona kuti ruoko rwangu rwakanyanya. Like last time, pane client yakasvika ikatenga ikataura the same thing. We must be business partners again. Handina kuramba. Ndakabvumira padenga. I didn't know he was serious and ready. The following day, akadzoka tikataura. And he advised me to advertise our products in different towns since semunhu anemota was going to be easy. Takaenda one day kunotengesa kune imwe town. Ipapo hapana mari yakanga aisa mubusiness. Taingotengesa my products only. Chake chaiva transport. Unfortunately, zvinhu zvakatengwa tikawana 11,000. Ipapo ndopandakaona mukomana kuti atapirirwa nebusiness. Right now Tete mukomana ari kunetsa kuti tinoregister company first. To be honest enough, I don't want to be in this connection with South African people because Tete pabasa pacho pandinoshandira hapachina order. Anouya nemafriends ake akawanda apa vachidhakwa futi mushop macho zvokuti maclients angu they are complaining. So Tete, I don't know zvichasvika pakudai. I didn't know kuti zvichasvika pakudai. Ye both nemafriends ake ari kutodawo kupinda mubusiness. Tete, through my research about these guys, there's a rumor of armed robbers. Tete, I'm scared kuvarambira face to face panoita hondo. All along, ndanga ndichingoti tinozoregister this company after ndambogadzirisa mapepa angu ekuZimbabwe. Saka Tete, kutaura chokwadi, the best way ndatoona kuti it's better to move out before these people vabudisa mari yavo. My products angu I try to market it. So far, zvakutoda iri shop chaiyo. Inzwai nyaya, ndiri kutsvaka munhu ari very serious and honest for business partners. Basa iri Tete, it steams an open check. Ndiri kuda munhu ari willing titore mari pamuzansi. Chiri kudiwa main power because ini ndanzwa kutaura kudai handirari naro basa iri. It doesn't make sense ndiite grind rather than to speed the business. Ndiri kuda munhu ane mari inoita 5,000 and above. Ini mamachines ndinawo kudhara, labor ndinayo. Chiri kudiwa Tete imari yekungotenga machira. Ari willing mupei namba dzangu titaure zvisere. Ndokumbirawo Tete kumhuri yenyu yeZimbabwe, handidi munhu anobata mushonga yebusiness. Zvekuti zvinhu izvi zvinozvitengesa guys. Handina staff, tinogara muworkshop ini because I took 4 days to complete 20 sets ndiri one. The same stock took only 2 days or less to sell them. So nguva zhinji ndinogara ndisina stock. Basa richadu ndiite ndiri one like I said before. Basa ndototya kuadvertiser to any media ndisati ndawana main power yakakwana because ndotoziva kuti handizozvikundi ndiri ndega. Kutaura kupedza nguva. Are willing hit my inbox for further talks. Please ndodawo munhu akarongeka. I'm not saying ndinoda mari. Ndikungoda munhu anozvipira tonotenga machira tiri tose uye basa tinoita wamunenge makasununguka ikoko either kuZimbabwe or kuSouth Africa as long as staff richingoya kuSouth Africa because ndiko kune open market. Please, I don't expect people wasting my time. Basa iri hombe richada vanhu vakawanda as I expect. Remember, pachadiwa ma-tailors and finishers. Kana uri willing, uri muSouth Africa, now I can direct you to my province. Umboona ma-highlights acho
usati wabudisa mari yako. Guys, I really need a business partner. If you are in Zimbabwe, I will land mid-December tionesane. Tete kana zvichibvira ratidzai ruzhinji rweZimbabwe kasmart kandichatumira ndapedza kunyora nyaya iyi. Ndambopedza tete, but iko zvino nyama dzangu dzaneta. Ndave kunzwa dzimwe nguva makidney angu anorwadza nekugara nguva refu ndakagara pamission. So I decided to find someone basa iri riri kuseri. Tete, I will thank you so much for reading my story. My ability is to accept a partner with 50-50%. Kutaura kupedza nguva ndibatei makasununguka. Ndatenda ndini wenyu designer. Pinde munyaya inotevera. Makasimba here tete yangu yekuda zvinhu sepaper bag vatete yandiparira ini hangu ndakazvimirira vatete ndotozikanwa kuti mai Marvelous vanoda zvinhu kuluka ndinokuda kusmela ndinokuda. In fact ndingangoti ndiri munhu asingadi kusarira pazvinhu zvose vatete nditori neproblem yerukumbiro kukumbirisa. Chero ndiine chinhu chakadaro mumba vatete ndikangoona munhu ane chinhu chakati nakei kupfuura changu ndava kutochidawo. So mukugarisana umu vatete pamba pataigara taisheya tiri mafamilies maviri. Mai Chanel vaigara kufront neniwo ndaigara kuback kweimba. Vatete mai Chanel vakazovakawo painzi pavo, so furniture yavo tsaro imwe vaitengesa imwe vaigova. So ndakabva ndakumbira mai Chanel kuti vandisirewo kitchen unit yavo sezvo kumba kwavo kwavaenda kwave nemafitted cupboards. Mai Chanel vakangoseka vakati nyaya yekuda zvinhu muchapiwa zvinhu. Nenyaya yebrain shoma vatete hazvina kurejista kuti mai Chanel vane zvavari kuzama kundiudza, asi nepfungwa dzangu dzaive dzakangobata kuti ndiri kupiwa kitchen unit. Mwedzi wekuti mai Chanel vabude wakasvika, vainge vatoseva notice yavo kuna landlord. Zvechokwadiwo sokutaura kwavainge vakaita vakandisira kitchen unit iya ende yaiva ichiri mucondition yakanaka. Ndakabatanidza maoko ndikatenda at least ndaive ndawana pekurongedzera zvinhu zvangu ndava kuzvibvisa mumakadbox mazvaigara kwava kutanga kuisawo pakanaka. Mumba mukadoitawo order vatete. Gore raive rava kunopera takasheya mutambo wegrocery watainge taita pakunzwanana kwedu. Vatete uchitamba groceries unenge uchiti uwane kusevha nekuti unenge uchitumira vamwe kumusha. Grocery rakauya matutu nematutu angava shuga mafuta ekubikisa zvichingodaro. Vatete ndikakuudzai kuti grocery riro handina kuona kuti rakafamba sei. Ndinositi tikagovana magroceries after ndaendesa kumusha tozosvika pakugovana zvakare rava kuda kunopera gore. Vatete grocery hapana akapinda akaritora, asi mafambiro aro handina kana kumaona kuita senge pane chaiba. Vatete mukitchen unit kana ari mausiku taingonzwa chinhu chaiti gugu tovhura tichifunga kuti gonzo, asi hapana chataiona. Ndakazoti ndaenda kuchina kwava kutaurira dambudziko randaisangana naro mumba mangu rechikafu. Mai mufundisi nemamwe madzimai vakabva vandinamatira. Hapana profesi yavakaita sekuti kuchechi kwedu hakuna zveprofesi, asi takangopiwa dzidziso yekuti tisangofara kupiwa zvinhu tichabatiswa zvisizvo. Ndavakumba vatete ndakanyatsogaya ndikati shoko remusi umu raiva rakananga ini. Ndakatora zvese zvandakapuwa nekupema ndikanorasa kumadhii kunorasirwa tsvina nekanzuru. Vamusi iwowo chikafu chakagara mumba mava nepisi. Woti shavi racho raikumbira chero hembe iri palaini. Vateteka ndakaona kuti ndaizvidzosera kumashure ndoga nenhau yekukumbirisa. Zvimwe zvinouya zvine maanti-progress spirits. Mukitchen ndakazotenga cabinet rangu zviri kufamba zvakanaka. Mai Chanel handina kuzonzwa kubva kwavari, iniwo ndakadzisa mwoyo wangu kudzikama. Chandinenge ndisina handina. So nyaya iyi ndanyora kudzidzisawo vamwe kuti vagotsikane nezvavanazvo. Woti kukumbira vatete zvotoita senge ndine addiction, ukazvitanga hazviperi. Zvakaoma hazvo. Vatete chinhu chinonzi nhafu chinhu chakaoma mukati meupenyu. Ndanyora nyaya iyi kuti nditsiurewo vanhu vane nhafu seni vanomirira kudya zvevapfupi nekureba. Iniwo ndiri umwe wevanhu vakaita izvozvo. In fact mutemo unoti ndaingofanira kutora zvinhu zvechirango, asi nekuda kwekuti ndini ndaitungamidza ndichinzi mai. Asi vatete ndinoda kutaura ndichiti kubva mukoma wangu ari mupenyu akagara ari kumberi pazvinhu zvose. Mukoma wangu mai Geti vaiva vakakomborerwa pazvinhu zvose. Gertrude mwanasikana wavo waiva chiremba, wakaroorwa nemuchena. Muchena pyu vatete, sandi kugarika kwanga akaita ikoko. Vaingotumirwa zvipfeko zvemhando yepamusoro-soro. Waitoona kuti sisi vaiita kuti tende kugara
mupfu chaiwo. Derek second born yavo waiva nesi achigara Australia. Third born Lien vatete aiva mudzidzisi. Vana vasisi vangu vairoora nekuroorwa zvakanaka. Vatete unoshaya kuti sei denga rine favor. Kudurira makomborero pamunhu one. Kwangu vatete kwaiva neboys zimbanje nevasikana vane Hwange National Park. Kwaiuya Mbezi, kwaiuya Shumba, kwaiuya Moyo. Unosvika pakuneta kungorera vasukuru usina kana mafukidza dumbu awahla. Asi ugoona vatete handizi kuti ndaive ndine mweya wegodo here kune mwana wamai vangu. Mwana wamai vangu aiti akawana chawana waindidana achiti ondizivisawo. Even pakaroorwa vanasikana vake aiwa vatete ndakadanwa zvikanzi mwana wamai vangu ngatidye tose vana varoorwa. Chero grosari angodambura nepakati ndikaenda ndakaremerwa. Mukoma wangu akazobatwa cervical cancer asi yange yatova advance. Mukoma wangu akarwara vatete. Ndainomushanyira instead yekuti ndinamatira upenyu vatete ndaive ndava kutochiva zvinhu zvaiva mumba memwana wamai vangu. Zvevana vehanzvadzi ndaive ndisingaverengi. Vatete so musi wazoshaya sisi maigeti ndakabvisa zvinhu zvavo zvese ndikaisa muspare bedroom. Bhodhi isati yatombooma. Makii ndakaisa mubhodhi chaimo. Sisi maigeti vakavigwa burial ikafamba zvakanaka. Epanhoi pakugoverwa pezvinhu vatete ndakangoti sisi vakasiya vati nditore zvose. Kwaiva kukurawo kwangu vatete. Zvagara zvinhu zvenhaka unotora zvechirango kwete kubva wakumba zvese. Vana vasisi vangu havana kuita nharo nazvo. Vane hanzvadzi havana kana kuita nharo. Ndakatora zvese ndikabva ndaremerwa zveini. Ndakatora masofa. Hama dzababa Geti hadzina zvodzakambotaura nokuti bamukuru vainge vatungamira. Vashaika kare. Hembe dzavo dzaparadzwa vatete. So vakangoti izvi zvaisava zvehama yavo nokudaro vaisazvipinda. Vatete ndaiti ndawina, ndaiti ndanaka, ndaiti ndanuna. Vele ndaiziva kuti the dead cannot speak. So hapana paimuka sisi maigeti voti handina kuzvitaura. Dambudziko ravapo nderekuti pose pandinoti ndishandise zvinhu zvasisi ndinoona fesi yavo mupureti nemakapu apera kuputsika. Vatete handichina rugare nezvinhu zvasisi maigeti. Ende paita ami yemakonzo ari kungonyenyena magumbezi nehembe dzasisi vangu. Vatete makonzo ari kuitwa senge akatumwa. Zvino nhaye vatete ndodana dare here kuti ndakanyepa. Ndodana dare here kuti ndiri kuatakwa nasisi vachivinga zvinhu zvavo zvandakatora nechikiribidi. Vatete zvinotaurika here kuti rwaiva ruchiva ndakaita zvemusoro wangu. Vatete manje zvikanzi ndidzosere zvinhu izvi zvizhinji zvaamadhende ndinoti kudii ndakakara ndakaita zvemusoro wangu. Kundokumbira uregero nchiti chii kunani ndakadya zvevapfupi nekureba. Ndakanyepa kuti ndiwane nhaka yemuvhi. Vatete ndokuvarira mukati sehosho asi mumba musingagariki. Murume wangu paakaona mashiripiti akadai achiitika akabva atiza. Ndangosara pamba neboys reNational Park. Zvakangooma hazvo. Manzwa zvataurwa munyaya iyi. Kwai ndaiti munhu akafa hapana paachambomuka achitaura kuti handina kudaro. Munoziva here kuti kazhinji kacho I always picture, handizivi imi, as I think this is natural muvakadzi. I always ask myself kuti nhasi ndikamuka ndakafa, who is going to take good care of my children? Ndo reality. Unogara chinamata kuti Mwari tichengetedzeiwo, ndichengetedzeiwo. Ndigone kuti vana vangu vakure kusvika vaita vanhu vari independent. Because we are surrounded by selfish people. That sister of yours, that brother of yours. Deshi vanhu vaimutsiwa vagoona majokosi anoitika kana mushure mekunge munhu afa. Ndopataiziva kugadzirisa upenyu hwedu tiri vapenyu. Kugadzirisa upenyu hwedu tichine nguva. Putting your house in order. Kutoti nhai vedu wei kana ndikafa inini vana vangu school fees yavo ichabhadhagwa nani. Mogara magadzirisa izvezvi ende mari dzacho hadzina kumbowanda dzinobhadhagwa. Ndio reality inoitika kana munhu afa. Nobody cares. Vana vako nobody cares. Madzimai ngatingwarei. Itai zvimapolisi muchiita kuchengeta vana venyu. Mahwa imwe nyaya yekunzi kwai bamukuru vaitora zvese. Should anything happen to your husband, even though mune police, nhasi ndikukuudzai police ichaviga. Asi munoda kuti upenyu huendere mberi. You need security, and I know kuti a lot of women find security in money. Mari ikangowanda muaccount so aiwa ndinonatsodakara.
because you need the money. It's very unfortunate kuti isusu tiri kuSouth Africa kuna vanhu vari kuZimbabwe havagoni kuwana policy. Asi kana kuri kuti muri kuZimbabwe mune munhu unyari diaspora, taurai naye akutorerai policy. Should anything happen to your spouse, noita sei nevanhu. This is the reality. Ndozva kuti I've spoken about this for the past 3 months ende mune muchifunga kuti vatete vanotaurisa. But tiri kuhwa maconfession aya. I hope these confessions, they are not for entertainment purposes only, but to learn. Let's learn something from each confession. Nafe yakadaro kuti kwai unotora masofa, unotora hembe, unotora chi, because vane mwana wavo uri peshe. Mwana uri peshe anotumira high quality clothes. Mutora zvose. Zvaimeka sense. Vagara vana vari peshe yako vanozvidii zvinhu zvavaitumira mai vavo. Vanenge vadori nezvakawanda ndipo vachakwira ndege vachidzokera peshe nazvo. Guys, before we go, pane screenshot yenyaya yandatora iyi. Let's talk about this. I got this on Facebook. Ndikangoti, let's talk about this. Inyaya yemai vai vakarova mwana wavo vari kucourt. Hanzi, CC, can you please help me kutaura maonero angu panyaya iyi? Sister, ine hangu ndauya nenyaya iri kundirwadza zvangu. Nyaya mai vaya vairova mwana wavo. Vaya anga aba mari. So my point is, zvese zvapera, mai vasungwa havo and goes to jail. What's gonna happen kuvana vavo? Number 1, vana vachasara vasina anochengeta. Mwana abawe pane munhu achada kusara achichengeta here, achichengetana nembavha pamba pake. Number 2, ko vamwe vana ava vachabikirwa nani, vachachengetwa nani, ndiani achasara achivachengeta, ko kuchikoro vachazoenda here. Number 3, after everything, now vana ava vachawirirana here, pachava nesibling bond here apa, waendesa mai vedu kujere just because of umbavha wako. Number 4, mai vadzoka, is she going to love her daughter the way she used to, knowing kuti ma actions emwana uyu ndiwo aita life yangu ichinje. Lastly, sevanhu, are we not blinded nenyaya yesocial media dzekudeedzera justice? What? Families are suffering out there in the name of justice. Is it always worth in fighting for this justice if it's gonna affect a family and destroy it forever? A family will lose a breadwinner. Vana vachakura vasina mai. What will happen kumwana uyu musikana? What will happen kumwana musikana uyu? Just achawirirana nani kuchikoro? My friends ake, society, hanzvadzi dzake, hama dzake, vanhu vatokanganisirana. All right. Hey, ngatitaure, let's talk about this. Saka munyori ari kutaura kuti mwana, ma-action emwana ndiwo atumira mai kujere. Saka mama, is she going to love a child because mwana uyu andiendesa kujere? Vana vachasara vachibikirwa nani? Vana vachaenda kuchikoro here? Ma-siblings, let's talk about the siblings. Vachasara vachiwirirana here, knowing kuti mwana uyu ndiye atiendesera mama kujere. Ndo zviri kutrenda. This is what is trending. Let's talk about that. Number 1, ma-action emwana ndiwo aendesa mai kujere. Ipapo ndo patiri kuda. Rega ndite ndichinyora pasi kuti ndisakangamwa. Zvinhu zvacho. Bhuku rangu rachizara manje. Chaendesa kujere mama chii? I-action yemwana here kana kuti i-action yavo? Moziva here nyaya yetemperance? Isi kumachechi kutodzidziswa nyaya yetemperance, kuzvidzora, kudla chaiko. Kuti munhu kudla kunobvumidziwa, asi ziva kuti no, zvakwana. Kurova mwana, Bhaibheri rotaura kuti shamu kumusana webenzi. Asi Bhaibheri iroro ndiro rotaura kuti tisunge here vana maoko nemakumbo, kuchigara pamusoro pemwana. This is a child. Akanganisa. Unofanira kumurova mwana akazi akati mama no. Mwana achiti mama no, your heart is not touched. Saka mwana ndiye aendesa mai kujere basically. Mwana ndiye ati ndisungei. Munyori ari biased semaonero angu. What happened to the child? Are we not protecting the child? Vana vanoba but alright, regaitini pechipiri kwanzi ndiani achabikira vana. Vana vachabikirwa na baba wao, handi kuna baba, kuna mai guru. Hanzi ma-siblings, munhu ari concerned nema-siblings, kuti ma-siblings achati kudii ndiwo akasungisa mai vedu. Why are we putting the blame on mwana? Vanhu ava vakadai ndo vane mentality kuti chero mwana akarepewa ndiwo arepesa. Vanhu vachaita sei? Vanhu vachati ongo kapfekerei mini?
vanhu vachati, why are we worried about the people around tichisiya the victim? Guys, let's learn to say no. I'm not saying I'm perfect. I'm not perfect. Sometimes you lose it. But ziva kuti zvakwana. Kana usingagoni kuzvikontrola tiza samai. Nekuti izvi zviri wrong izvi. Munyori anyora nyaya social media justice. Hanzi social media. Are we not taking social media justice very far? Video yakapostewa nditi. Video yapostewa social media ikangotaura. Kana zviri zvinhu zvakanaka social media inongotaura kuti wow, this is beautiful. Taona mavideo akawanda pa social media evanhu vanochata, evanhu vanoitira maparents avo zvakanaka, emabhosvo, vanhu vanenge vachiridza mabhosvo aya. Handiti vanhu vachitengwa mota totobuda musodzi. We cry. Munoziva zvoita social media. Social media vanhu, just a group of people. Zvakufanira kuti muacte zvinhu zvenyu sakatarisa. But kungoti inini social media yanakira nekuti inotibatanidza, umwe ari kuGermany, umwe ari kuZimbabwe, umwe ari kuSouth Africa, umwe ari kuZambia, umwe ari kuNamibia, umwe ari kuDubai. Tose tiri muroom imwe chete tiri kuona. Tobva takomenta kuti this is beautiful. Mukada chakanaka totochema nemi, we cry with you. Ivo pane patoverenga nyaya dzenyu dzinenge dzisiwisa tsitsi, we cry with you. Hapana problem papo. But because because video yashiwa mai vachigara, ini personally I could not finish watching that video. Ndakati this is painful. Zvinogwadza. Zvangufana nyaya yatapiwa makore. What did the people say? Zvakagwadza. I remember panyaya yatapiwa makore ndakamuka pakati peusiku ndaoteerera video vachitaura kuti mwana vakamuura sei. Ndakamuka kumatu ndikachema. I cried. This is not about social media, but we are humans. This is a human reaction. Why would you sit on top of a child, mwana wako firstborn, uchimurova seizvozvo? Then mubva mati society inoti kudii? Mama masibling ndotoda sekuti ndofunga ari kutofara. I remember my sister told me kuti aidzidza kuchikoro kwaidzidza. Hanzi musi wakafa memu vaivanetsa vairova mai vavo. Kwai chikoro chese pakanzi we would like to announce kuti mai nhingi vafa. Chikoro chese chakati guu chikafara. Maticha akati vana ava vakaita sei? Saka do you think kuti vana ava vari exempt from this abuse? Do we abuse vana vedu then tobva tati because I'm a mother? Moziva here kuti inini I'm one child who grew up seeing vanhu vachirohwa seizvozvizvi zviri ruthless, zvekuti unonzi uchirohwa marovero achona hasi ekudzora mwana. Kurohwa kwekuti munonzi batai maoko, batai makumbo, umonzi batai maoko aya. I witnessed that, but because papa asina social media kuti titore mavideo makazviona maita sei. Munhu wobva iparent iri kurohwa mwana oslide mhepo achibatwa kudai, uyu mwana anditi uyu abata maoko, uyu abata mwana achislide mhepo kudai, worohwa musana kusvika musana watsemuka, worohwa kusvika mumba makunhuhwa chikumba. Moza chino chikumba, what you call it in I don't know what you call it in the other, shona pela maishona is different. Skin sisitoti chikumba kusvika makunhuhwa chikumba mumba, so chinwa hutsi munhu arohwa. I don't know if we call that disciplining the child or it's hapasina moderation, zienda na kuenda, hapana boundary, you don't know where to stop. Guys, let's learn to stop. Kana mwana kanganisa, mwanangu izvo waita wakanganisa, sorry. Handi ari kuti sorry mama. Ati kana mukaitevera nyaya muchaona kuti mai ava kudonzi vanorohwa chero muromo wavo. I don't know kuti vanoda kudyerere kana kuti vanoda kuenda kurehab because vanenge vane anger management yedu ameno. Saka chero vakadzoka, it's up to you. Kuda mwana kana kusada mwana, aiwa. Hazvijustify kuti zvavakaita zviri right. Handitofungi kuti vanoda mwana. She doesn't love her children. Semaonero angu. Ameno munongosiya zvamunofunga. Handiti. Alright, guys, tokuti nene kuona chirongwa kwamaita. Tichadzoka zvakare ndiri kukuencourage kuti ndokumbira mutumire nyaya dzenyu. Tumirai maaudio. Ndoziva kuti dzimwe nguva munenge muchiti ini vatete ndine nyaya yangu but kutaipa kunoreba. Tumirai maaudio. Varipo vanoita basa rekutaipa, tinotranscribe. We'll just transcribe toverenga nyaya because izvezvi zvinasi Tuesday. Hatina nyaya Wednesday. Dzose dzandani nadzo ndadziverenga. Tokutendei nekuona kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka, tichadzoka zvekare. Ndinovimba kuti zuva richivira tinenge tadova nadzo nyaya nekuti muri vanhu vanoteerera, muri vanhu vanocooperate. Tokutendai. Mwari akuitirai zvakanaka, tichadzoka zvekare mangwana nenyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.